takatarisana nemwedzi watapinda uyu tiri mukati memwaka wambudzi. Mwedzi uyu pachivanhu chedu wakanaka, unotikoshera zvokuti noti isu munguva nenguva togara tiri mumabasa tisina zororo. Ndiwo mwedzi mhepo dziri patiri padzinozorora dzichimisa chero mabasa ese ane chekuita nechivanhu vanoda kuitwa mukati menyika. Angave mapira akamira, ingave michato kuroorana zvakamira, zvese izvozvo hakuna chinoitwa mumwedzi uno chechivanhu. Kungave kurova makuva, zvese zvakamira. Ndiwo mwedzi watinoti tazororawo mukati memabasa edu mukati mechivanhu. Nhasi vanoda kuedza kuti isu tiri vakereke kana kuti takamira sei voda kuroorana vasingakoshese mwedzi uno watiri wambudzi. Imba iyoyo haimire. Chese chaunoita chechivanhu mwedzi uno ukachiita wazvidenhera nhamo nematambudziko. Imba iyoyo kana iri imba iyoyo zoti mungagone kushayiwa kana mbereko chaiyo, kana mumba imomo muchagara muchirwisana zuva nezuva. Ndosaka tichiti mwedzi uyu wakatikoshera. Tisade kuti nhasi nokuti pawanika kamari ngatichatei, zvese izvozvo hazvitenderwe. Zvese zvinenge zvakamiswa mukati wemwedzi unowu, nokuti mwedzi ndo watinoti vadzimu vedu vakazororawo. Nokuti handiti tine 12 manzi mukurarama, pa12 manzi pai woshayiwo zuva mwedzi umwe chete wamunozororawo. Aiwa, hazviiteka. Inga kana Mwari chaiwo pavakasika nyika, vasika nyika nezuva re7 vakazorora. Saka kuti vanhu zviriko zvese, nokuti tese takabva kuna ivo musika vanhu. Ivo kana vachikoshesa zuva ravo rekuzorora, vatimowo vadzimu vedu isusu votadzawo kukwanawo nguva yavo yekuzorora. Ingaoni mumamisha chaimo kune zvisi zvinoitika kuti musi wakati hakurimwe kunoku, ukada kupikisana nazvo pachivanhu chedu chaizvo makare kare waiti ukapikisana nazvo waisangana nezvaunosangana nazvo. Saka chese chinokosheswa ngatichitedzei. Nhasi tinotsaudza chivanhu chedu, chikaranga chedu nekuda chizvino zvino chiye chakuti chisati kunana taisireva pese pakanzi chakati chinokosha. Mwedzi uno wambudzi vedu we, kana makazogara maZimbabwe, vana vemuZimbabwe, mwedzi wambudzi uyu ukoshesei zvisingaite. Mwedzi unoyera. Hatiti waenda kumadhuna iko kutsvaga basa, ukaona basa mumwedzi waNovemba wambudzi iwo, zvingaite dambudziko here? Harisi dambudziko. Mwedzi uno waNovemba basa tinotoita. Kuwana basa kana kutopfimba musikana vechidika unotopfimba musikana, asi chatisingade kumba chinhu chinonzi chinhu. Handiti hatitadzi kutsvaga basa. Tikatoriwana mwedzi iwowo manakika makomborerwa, ndizvo zvataichemera makore ese kuti dai gore rese tichichemera dai tawana basa. Zvimwe zvese ngatiiti, asi chinonzi chivanhu tisaite. Chinonzi chivanhu chese mwedzi uno hachibvumirwe. Kutaura chokwadi, unosangana nenhamo nematambudziko. Hondo dzaunosumudza mwedzi uno dzimwe dzausingakwanisi kuzodzipedza. Nokuti mukatarisa zvafanana nesu tiri vematare, hazvireve kuti mwedzi uno tavhara matare hatichabatsira. Handi makwenzi tinawo, tiye takubvunza pane kuti tichidana sekuru kuti vatipe tsanangudzo dzedambudziko riri pamunhu. Pamwedzi unowu tinenge takutobvunza murwere kuti urwara nei, nokuti hatingakusiye uchirwara. Wauyewo uri kurwara neshuga, ndokubvunza kuti urwara nei, woti shuga, ndokupaka makwenzi eshuga, ndindechaziva. Ndo hatimire basa nokuti tiri mwedzi wambudzi. Asi chatisingakwanise musafe makanyeperana kuti mhepo dziri patiri sesu masvikirwo atikude dzakazorora. Pane mashoko anotaurwa akasiyana-siyana sekuru, kana kune vakawanana kune vasina kuwanana, vanopinda pabonde here munguva yemwedzi wambudzi? Ndotenda hangu hanzi kutorana kuroorana kwatinoita tabatanidzwa tanyama imwe chete. Mwedzi wambudzi hauna mhiko dzakafanana neidzodzo. Nhasi chakabvira kumba kwake mudzimai wako akabvira iwewe. Saka mwedzi uno nokuti vadzimai vakazorora, ndopati kana muchiri nesimba ndonguva yenyu yekufarana. Munotoenda pabonde mukati memwedzi wambudzi. Hazviroti chakazorora, homwe haina kuzorora, chakazorora imhepo iri pauri ndo yakazorora. Tinoona iwo vemakereke vamwe vanoita sekunge vanonopesana nekuda kwemhiko dzemwedzi wambudzi. Munotiwo kuti makanangana nevanhu vakadaro? Ini semaziviro andinoita handina wandinoshora pane zvaanobata chinomitisa. Asi mukatarisa kana ivo vemakereke chaivo mwedzi wambudzi vanoukoshesa, havachate. Tinganyepera kuti vangachate nokuti chachi vanhu. Hakuna munhu asina kubva kuvanhu.
nhasi wazotsvaga chitendero ndoda kupinda ichi ndiwo wapinda panyama. Asi mukatarisa tese takabva kuvanhu vanotoziva kuti mwedzi wambudzi uno hakuna chechivanhu chinoitwa, saka kuchatwe muna November kashoma vanhu vanenge vachata vacho kandoya kuti vapedza kuchata varambana, saka chamachatira chinhu